Ava manhoko akanaka mabiyangu, tauya nonhau dzozuva romakumi mairi nosere mwedzi uno waMbudzi. Kwai kambani yoimba rakarendawo waridzi wayo ndiwo wasori wonyika. Kwai wasori wonyika ndiwo wakanyoresa kambani iyi, ndosaka ichiwana mabasa kuhurumende. Izvi zvaburitsiwa nobepanhau roNews Hawks. Izvi zvinotorwadza kufunga kuti zvingani zvawanoita wasoriwa. Kambani iyi ndiyo nyakupa dzimotika dzakaseenzesiwa pakumbopambiwa kwaTawanda Muchehiwa. Heno vamwe vazhinji vanoramba vachindopambiwa nomotika dzekukambani iyi. Muchipangamazano wozvomutemo kuboka rinorwira kodzero dzovasenzi roZimbabwe Congress of Trade Union apuhwa mari inodare pamusana pokukuwadziwa kwaakaita madziso ache pakapfurwa vanhu nomasoja muna 2018 Nyamavhuvhu. Apuhwa mari inoita zviuru mazana mairi anomakumi mapfumbamwe noshanu omadhora omunyika medu mu. Kwai mapurisa pabodzi powo nomakurukota mairi ndo vari kufanira kubhadhara mari iyi. Kundoti hazvo iri kubvaba muhomwe dzavo saka vanogona kusarwadziwa nayo. Asi zvakandonaka kuti paita zvimwe zvaitikawo kuti zvitiitire zvakanaka. Vanhu nyasi vanga vari kutsutsumwa kuti hurumende iri kusenza nomakambani padandemutande anosanganisira Twitter pabodzi pono Facebook kuti wapfike zvinhu zvinenge zvisingaenderane nayo. Kwai vanhu vese vanopikisana nehurumende pamadandemutande pa wapa njodzi yokuti vanogona kundopfikihwa maakaundi avo. Kureketa kwaNyasi, akaundi yobepanhau roNewsDay iro raimbonzi naVaChinamasa riri kureketa tusvinuba pamusoro pemhuri yaVaMnangagwa yakapfikiwa. Izvi zviri kusanganisira dzimwe dzowanhuwo zvawo vanozikana kuti vanorwisana nehurumende pane izvo inoburitsa padandemutande pa. Idi dai waita tusvinu wareka kupfikira vanhu nokunyaradza vanhu nokuvapfikira kudari. Kwai mapurisa anoita zvokuisa mhirizhonga aenda kumahofisi obato reMDC Alliance echidiki kuMasvingo akaenda kokomba ikweyo nokusakadza kwachizunza-zunza zvese. Kwai vanga vari kuti vane zvavari kuda asi paribe kunyepa kuti chii chavanga vachida chacho. Idi heno kuti zvichagodiiko nokuti wechidiki kwaiva nosarudzo dzavo dzekusarudza vatungamiri vavo manji manji. Urongwa hwokutekaidza mari yegore rinouya hwakatohwa naVaMtuli Ncube huri kuramba huchiwaburitsa pachena kuti wari kusikinya tukono. Izvi zvabuda pachena nokuti kunan'anidza iko taita kwaburitsa kuti ivo wari kuramba vachindokwereta mari sohurumende kunyika dzakasiyana-siyana zvisiri pamutemo. Tinodaro nokuti bumbiro romutemo rinoisa rinoisa pokugumira kukwereta iko mari kunosvika zvikamu makumi matanhatu kubva muzana zvomari inonhadziwa nonyika. Izvezvi kureketa kuno chikwereti chonyika chokunze chiri kusvika pazvikamu makumi manomwe nosere kubva muzana yomari inogadziwa nonyika inozikanwa nechirungu kuti GDP. Izvi zvinotorwadza nokuti zvinhu zvinofanira kunge zvitoti dai matare edu ari matare masvinu tatovaendesa kumatare kureketa kuno. Munyaya inounza kutura befu kwenyika yese kwaiwa magwicho edu anotamba nhabvu ari pasi pemakore makumi mairi wabvumiwa kuti wagotamba mutambo uri kuuya mumwedzi unouyayu. Tiri kuziva kuti svondo rapfuura magwicho ari pasi pemakore gumi nomanomwe akaburitsiwa pamutambo wangu uri kufanira kutambiwa nokuda kwokuisa vanhu vane makore akakurisa. Titatamuke kuenda pasi rese. Kwai kuNigeria kuwana murairidzi wachiri kuita zvokuratidzira nokuda kwokudawo mari yakawanda kuti wabhadharwe zvisvinu. Kwai kuratidzira kwavoku kunogona kundoperawo nokuti hurumende iri kuita hurukuro novakuru vavo kuti waite tusvinu. Dai zvikadaro idi nokuti wapwere ndo vanenge vachitaikirwa nonguva. Nyika yeKenya kwai inogona kundobenuka mumupfigwa pokare nokuda kwokuti vanhu vari kubatiwa nodzihwa mupengo vari kuita vachiwanda. Kuwanditsa kwevanhuwa ndiko kuri kuita kuti Waite wanzi wanogona kundobenhuka mupfigwa apo kare. Idi wakaisiwa gumbiri wazhinji wanopfa nonzara. Dai hurumende dzedu dzafungawo nozvokurarama kwowanhu hwii kundoita zvinhu zvochisimba pese pese. Mukwahatikidzwa yanyasi Pierre Buyola wokuBurundi akabisiwa pachigaro mugore ra1993 akazotora chigaro nomasimba akauraya vanhu vanosvika zviuru 300 kwai apuhwa mhosva atongehwa mhosva yacheyo asi waribe kumuboya nokuti haapo ba pachena. Izvi zvinotorwadza asi tinoramba tichindoti chero asungiwa patichamuonerapo vanondoita zvokumusungazvo. Tiri ipapo mabiya angu togumira pano svondo rino. Ndini wenyu Mhanduwe wonhau.